Chinangwa chevhidhiyo iyi ndechekukuratidzai kuti munotumidzira sei magwaro kumatare muchishandisa mishina nemasaisai pachirongwa chinobatanidza kufambiswa kwenyaya mumatare pachishandiswa michina yemazuva ano IECMS. Kuti mukwanise kupinda pachirongwa ichi, nyorai kero yechirongwa ichi inoti www.ziemecms.org.zw. Munobva maendeswa kupeji rekutanga rechirongwa ichi. Papeji iri, kuti mupinde muchirongwa, munofanira kunyora zita renyu ramuri kushandisa pachirongwa ichi pamwe chete nepassword. Kana zita nepassword yamashandisa zviri izvo chaizvo, munoendeswa kuakaunti yenyu pachirongwa cheIECMS. Kuti muise mapepa enyu enyaya, dzvanyai pakanzi create new case. Munobva matumirwa gwaro pamasaisai ramunofanira kuzadzisa. Pese pakakosha pamusingafaniri kusiya pakadaro pakaiswa kanyeredzi katsvuku. Sarudzai hofisi inosvikira magwaro edare ramuri kuda kuisa nyaya yenyu. Mosaridza kuti nyaya yenyu inyaya yei, mhando yayo uye nezvamuda kuti zviitwe. Muchaona zvinhu zvinotarisirwa kuti zvinge zviripo pamapepa enyu. Shandisai izvozvo kutarisa kuti zvese zviripo here pamapepa enyu musati matumira kudare. Nekuda kwekuti muri kukwidza nyaya yenyu kumatare ekumusoro zvichiteera kusagutsikana nemaitirwo ayaitwa kumatare epasi, munofanira kutaura kwairi kubva nenhamba dzayo. Dzvanyai pakanzi find kuti mukwanise kuisa nyaya yekutanga yacho. Pane nzira mbiri dzamunokwanisa kushandisa. Zvichida, munogona kutsvaka nyaya kubva kumatare epasi, kana kuti kana musiri kuiona, munogona kugadzira imwe itsva. Munogona kuitsvaga muchishandisa nhamba yenyaya iyoyo, court registry, kana kuti musi wamakaiunza kudare mobva mabaya search kuti kompyuta itsvage pamasaisai. Kana kuti mugadzira itsva. Kana madzvanya pekuti mugadzire itsva, create new, munofanira kunyora zvese zvinodikanwa kana zvinotarisirwa. Pawindo iri, muri kunyora zvine chekuita nenyaya yepakutanga, zvichireva nyaya yamusina kugutsikana maitirwo ayakaitwa nematare epasi, iyo yamuri kuunza kuhofisi kunosvika nyaya dzedare repamusoro. Taurai kuti chii chamuda kuti chitariswe nedare repamusoro pakuitwa kwakaitwa nyaya nedare repasi. Munogona zvekare kubatanidza magwaro enyaya iyoyo kana muinawo. Chibayai pakati save mobva mavhara. Nyaya yedu inenge yavepo panyaya dzakasarudzwa. Chatinofanira kuita kuisa nyaya pamasaisai. Mushure maizvozvo nyaya iyoyo inenge yavepo sechikumbiro chenyu kudare. Nyaya imwe neimwe ine vanhu vanenge vachikwikwidzana. Kuti mukwanise kuisa zita remunhu ari panyaya iyoyo, tsvakai pakanzi participants parties mobva mabaya add. Nekuda kwekuti inyaya yatiri kukwidza kumusoro kubva kudare repasi, kompyuta inozviziva kuti panofanira kuva nemumhangari, appellant neari kumhangarirwa, respondent. Takuda kuisa zita remunhu ari kumhangarirwa, bayai create new. Zvekare, nyorai zvinotarisirwa pane kanyeredzi katsvuku, ipapo hamufaniri kupasiya pakadaro. Nyorai kero yepamasaisai yemumhangari nenhamba dzechitupa kana kuti nhamba yemutero kana mumhangari iri kambani. Nyorai nhamba dzefoni kana imwe chete zvayo. Zai kuti moda kutaurwa nemi nenzira ipi. Nyorai kero yekunogara munhu ari panyaya iyoyo.
Kana manyora kero, dzvanyai pakanzi address of service. Mobaya zvekare save mobva mavhara henyu. Sekuona kwamuri kuita, tave nemumhangari akwidza nyaya yake yaasina kugutsikana muitirwo wayo, appellant. Kuti munyore zita reari kumhangarirwa, respondent, dzvanyai pakati add zvakare modzokorora zvamamboita pamashure apa. Sarudzai pakati akamhangarirwa pasi pemashoko anoti party role mobva mabaya pakanzi create new. Izvezvi muri kuisa zvine chekuita neakamhangarirwa wacho. Kana muchiziva kero yekumba kwake, nhamba zenhare kana nhamba zechitupa, kana musingazive kero yepamasaisai yemunhu akamhangarirwa, siyai pakadaro. Zvekare, nyorai nhamba zenhare nekero inofanira kuendeswa mapepa. Mushure mekunge manyora kero, dzvanyai pakanzi address of service. Mobaya pakanzi save and close. Izvezvi tave nemumhangari neari kumhangarirwa wacho. Kana vakamhangarirwa vari vaviri, dzokorodzai zvamaita pane wekutanga kunyora zvine chekuita nemunhu iyeye nekwaanowanika. Mushure mekunge manyora mazita evanhu vari panyaya, kana muri gweta, dzikai muende pakanzi lawyers or legal practitioners, mobva madzvanya add, mosarudza zita renyu, modzvanya add. Takuenda pakuisa magwaro mukombiyuta, dzvanyai pakanzi add, nyorai musoro wenyaya, tsvagai magwaro enyu mumuchina wenyu. Cherechedzai kuti chirongwa ichi chinotendera kuti mushandise magwaro akaitwa maPDF. Zvinozotendera umwe munhu kuti azoshandisa signature yepamasaisai pamwe chete nekubatanidza gwaro renyu pane mamwe. Dzvanyai add. Ipapo munobva maona gwaro redu. Mushure mekunge maisa gwaro, dzvanyai save mobva mavhara. Kana mabaya save uye mavhara, muchagamuchira nhamba yegwaro renyu rachengetwa mukombiyuta. Munobva maona ipapo mamiriro enyaya. Panguva iyi, nyaya yatachengeta mukombiyuta inenge iri pachimiro chakanzi draft created kana kuti pending submission to court. Zvichireva izvo kuti gwaro redu rachengetwa mukombiyuta kana kuti ramirira kuendeswa kudare. Panguva iyi, gwaro renyu rinenge rakamirira kuzoendeswa kudare. Naizvozvo, registrar haagone kuriona kana kuriverenga. Kuti matare akwanise kuzoverenga gwaro renyu, munofanira kudzvanya pakanzi action, mobva matumira. Cherechedzai kuti matumira nyaya yenyu kudare, chimiro chenyaya yenyu chinobva chachinja. Nekuda kwekuti matumira nyaya yenyu kudare, munenge musisakwanise kugadzirisa kunyangwe papi pamagwaro amatumira. Kana dare richinge ragamuchira chikumbiro chenyu kana kuti nyaya yenyu, vanotarisa kuti matevedzera here mitemo inofanira kutevedzerwa, uye munobva matumirwa mashoko ekukuzivisai kuti nyaya yenyu yagamuchirwa here kana kuti yarambwa.